Right, Zimbabwe, mhuri yedzimba dzamabwe, ndati regai ndimhanye paEpworth apa. Tikuunzirei chirongwa chenyu chamunofarira, Bishu Reality Show. Ndaona vanhu vakawanda vengu vakuchema chema mucomment section, vamwe vachiuya kuinbox chaiko vachiti, "Ko show yedu yagarisa isingabude nemhaka yei?" Ndakati, "Aiwa, zvika kunonoka hazvirevi kuti zvaramba." Pane zvenge zvichiitika zvakambokonzeresa kuti timbotore madays akawanda tisingaburitse. Aiwa, apa tadzoka zvakare by public demand. Muenzi wedu wanhasi, haa, zitori ziceleb, ziceleb chari. Ndofunga maakumuziva. Kuda, zviri sei? Hayi, ndiright, amene imi. Haa, kuno kubhoo zvekuti. Kokurova kudai akumana, musazodaro, teta kutobhoekana nazvo. Techingoti, "Ko mukoma Chibanda, kurova kudai so wambonyanyoita seiko?" Ndosaka tati nhasi regai timbokutsikai, timbonzwa kuti nhasi totaura nyaya dzipi dzinganakidze nekudakadza, dzinobhowa, amen. Saka nhasi tauya panapa nenyaya ndinayo. Nyaya iyi ine kundibhowa kwayakaita, ndosati regai ndimboya panapa ndimbotaura hangu ndiri pano. Last week but one, nemukomana wangu wandaitisana naye, mukomana iye akandibhowa. Akauya kuri kuma 33, saka ndaiumba kwefriend yangu, ndakagara panze. Saka tiri pamba pefriend yangu, pana mai vanoruka musoro pamberi pacho. Ndobva wandidedza. Mukomana yanga akadhakwa, kasi taura zvekudhakwa, kutaura kunonzi kudhakwa. Samai wakabva wandidedza, bva wanditi, "Ona, baba wekumba kwako wauya." Vandati, "Ha, alright, ndavaona." Saka mukomana ndakamutaudza ndiri pamba pefriend yangu semhene yangu. Vandamuti, "A kosha, uyakatsinzwe, ndiri panapa." Haana kundidayira, ndobva adzika nerodhi. Inini ndanda kuteera mumashure, mai vaindisukira maplates angu achiteerawo mumashure vakatakura dhishi. Ndasvika, akanomira padoor, akatadza kupinda mumba nekuti ndandakamuvha muvha zvinhu zvese zvakasvika kudoor, ndaitsvaira. Ndobva asvika, bva amira padoor. Bva ndanosvika pamba, bva ndamuti, "Ko iwe, ndiri kutaudza, ukundiignora sei? Ndiri mumashure mako, uchiuya uzomira padoor pangu." Zvikanzi, "Zvinei newe izvozvo?" Vandati, "Hawo, saka nhasi wauya uine nyaya ye?" Zvikanzi, "Nyaya ndinayo panapa inyaya yekuti hawo, ndabirwa mari yangu, saka ndauya kuti ndikuudze. Iwewe haundisiye, hande tinoita sei, tinotora mari kune munhu anotorera mari yangu." Vandati, "Aina, handikwanisi kuita nyaya dzipi, nyaya idzodzo." Saka mukomana uyu nekudhakwa akabva agara pasi. Agara pasi, ndobva atodonha. Ndobva ndanzi nevamwe amai wangu wauyo wachida mari yavo, "Ko wadii kusimudza munhu umuise pai mumba?" Bva ndati, "Ano netsvina yainayo kuti apinde mumba mangu, hazviite sei, hazviite." Amukomana akarara zvake zvekusvika kuma 66. Ndapedza kugeza, ndagadzirira kare semunhu akuda kuenda kubasa kwake, ndopandakabva ndati kune friend yangu, "Ndonero shura riri pano apa, angaita weti mabhurugwa achitopotopo. Indogara padhuze nerodhi, pamba pangu hapana jirawo. Vanhu vari kungoti, 'Ko murume wenyu mamuita sei? Madii kumuisa mumba?'" Ndofanira kune shamwari yangu, "Ah, shamwari, izvo apa atsvagike mari, munhu iye ari papi? Ari apa. Inini nhasi handisi kubuda kuenda kutauni, ngati ndibatsire kuti musumudze, tinomuisa kuseri kwakawanda kwarare zvake kupi ikoko, nokuti haatsvine ainaye, hazviite kuti apinde mumba mangu, plus ari kungozviwetera." Saka patakanomubata, akabva amuka, bva anditi, "Ungandidaro neshuwa nezvauri kundiita?" Vandati, "Ndakuita seiko? Ko iwe wabva uko wakadhakwa, uchiuya pakanaka mumba pangu udei? Chienda kupi, kumba kwako." Ndopaakabva anoburutsa bhegi rake, ndobva atarisa mamuine jaketi rejean, bvaariona, bvaabereka bhegi rake, bvaasecha mumahomo make, foni haana, mari haana. Zvikanzi, "Kuda wandibira mari yangu nefoni yangu, ndipe foni yangu." Ndakashaudwa pamba pandogara ini padhuze nepane college iripo, kachikoro. Ndakashaudwa kusvika vanhu vamira panze, achitukirira achinditi mbavha, ndipe foni yangu. Saka ndakabva ndati, "Ah, ini handina kumbokutorera chi foni yako, rega ndichifona nhamba dzako nefoni yangu, tinzwe kuti anodayira foni ndiani." Zveshuwa takafona pekutanga, haina kudayirwa, kechi2 haina kudayirwa, kechi3 ndobva yakatwa. Ndobva ndamuti, "Foni yako iri kuringa, haisi kuringa, iri mumba mangu." Saka pava pasvika umwe murume aiti ndiri mukoma wake. Chii chiri kuitika? Bva ndatovatsanangurira kuti, "A, ah, mukuona zvaitika, nyaya iripo ndeyekudai, ndeyekudai. Ini munhu ndinombokechana naye, saka nhasi akunditi handipe foni yangu, ndipe mari yangu. Asi paasvika pano, asvika achiti ndabirwa mari yangu, ndiperekedzowo, unondibatsirawo. Saka ini handichaziva kuti ari kuda kuzama kundiitira sei." Ndopa wakati, "Ah, alright, tozotaura mangwana, regai ndimutakure titese tiende." Saka wakabva wakwidza nerodhi, bva wananga kubooster, ndobva wadzoka. Wadzoka, bva wati, "Mazoita sei?" Ndikati, "Inini zvinhu zvake handina, imimi itai zvamune maita sei, mafunga." Foni yake akatombondisiyira two times panapa achiiwana akadhakwa, ende pamwe pacho kana andisiyira akadhakwa, handidzime foni yake. Ikati kana isisina moto, ndotoendesa kuchaja, nokuti ndendichitoziva kuti achatsvaga chi foni yake. Oh, ah, alright. Waenda kumba kwavo. Mangwana makuseni, mukoma wacho ndowakauya, bva wati, "Makazodii?" Ndikati, "A, ah, hapana zvandakamboita." Masikati acho nhamba dzake bva dzandifonera, ndobva ndadayira foni, bva ndati, "Ndiwe udha here?" Zvikanzi, "Ano akasiya foni yake kuno, but aiwe munhu wechirume, akandisiyira foni yake. Saka kana auya, muri kuda kuzotaura naye?" Ndikati, "Kana auya, mumuudze kuti uri kutsvagwa naKuda. Ndine mawindow frame handiri kuda kuita sei, anoda kugadzirirwa nemadoor frame." Zvikanzi, "Ah, it's okay." Ndobva vaenda. Iye akazoyara day rechi3, ndobva asvika ari sober. Zvikanzi, "Gogoi." Ndikati, "Ehoi, pindai." Vapinda. Ndikati, "Mamuka sei?" Zvikanzi, "Tamuka kana mamukawo." Ndikati, "Tokubatsirai nei? Tobatsirana sei?" Zvikanzi, "Ndokumbiro foni nemari iri mupochi yefoni. Pane mari yebasa yakapinda mufoni, bva ndanoitora, saka ndakaisa mupochi, ndomairi. Ndokumbira foni." Vandati, "Foni iwewe, zvauri kuti foni yako ndini ndinayo, wakasiya foni yako kupi? Ndinoda kuti unyatsonditsanangurira kuti iwewe pawakauya panapa waibva kupi." Ndopaakanditi, "Ah, inini memory yangu ndakapedzisira kuziva ndiri kwachiremba." Ndikati, "Matukiro awakandiita haana kundifadza. Kubva nhasi ndinoda kuti usandifonere, usanditaudze, usauye pamba pangu." Ndobva ndamutsanangurira nyaya yemaitiro aakandiita. Ndopaakanditi, "A, ah, ndokumbira ruregerero Kuda, handina kumboziva kuti ndo zvandakaita. Mukoma wangu ndowatondiudza kuti ndakakuona uri pamba pemusikana anonzi Kuda, ndopandakakutora muchinetsana." Ndikati, "Iwe, foni yako ndakaifona, haina kudayirwa, but munhu uyu akazofona back kwandiri achiti hanzi ari kuziva kwaasiya foni yake. Saka kana auya ndinomuti chibva ndatomupa order randakaita sei, randakamupa." Zvikanzi, "Wo, ah, alright, sorry hako nezvakaitika. Regai inini foni ndiri kuifona, asi haisi kuita sei, haisi kudayirwa. Regai ndinotsvaka." Saka zvinhu zvakandibhowa zvokuti musi waakauya ari sober iwoyo ka, ndakada kumuratidza kuti zvawakandiita zvakandibhowa. Takanetsana, takazodzoka takuita zvekutonetsana, ndichimuti, "Iwewe wakandithreatena. Inini chandiri kumbira, ndoda kuti foni yako pauchazoiwana, isu tine taakupolisi, ndavhurisa chi docket, saka handiitese." Ndopaakanditi, "Haa, Kuda, usadaro." Chinhu chandakazongozvidzora, ndaitoda zvemaoko zveshuwa musi iwoyo. Ndakazongotora bhaketi remvura, vandamudira, vandati, "Handina kuda kuzviita wakadhakwa, ndati ndikuitire uri sober kuitira mangwana." Ndobva abuda, ubva aenda. Saka inyaya yakandibhohwa, yakandishungurudza zvokuti munhu ikoyo handiziye kuti tichaonana here. Yanga iri mbene yangu, asi haa, zvinhu zvakangondirwadza. Ndo nyaya yandauya nayo panapa nhasi. Hauna kuzotiwanisa mukana wekupa wokuisa intro, kawabva wangomhanya munyaya. Right, in case wasangana nevhidhiyo ino kari kekutanga, Kuda munhu anotengesa bonde ari kunzvimbo yeEpworth, handiti ka? Ndiri kunyepa here? Kwete, ichokwadi, ndo zvandiri, ndo zvinhu zvandakangono zvingori easy kutsvaka mari nazvo. Saka kuti ndichisiya zvinhu zvinongondiremera, zvakafanana nepandiri panapa, mukoma Chibandi. Nenyaya yakandibata, iri kundibhohwa nyaya iyoyo, zvekuti ndikaifunga, inyaya yekuti mafriends angu anozondidzora, zvekuti musi wacho iyoyo ndakatombofunga hangu kuti better nditenge piritsi rangu regonzo ndimwe. How do you feel kuti munhu anoti nyaya dzatiri kudiscussa panapa, ini ndinotoziva kuti mama vangu nyaya idzi hadzisviki zvekudaro? Animukona plus inini ndine maudziro ana ndichazowaita kuti ndo zvandakaita sei, zvandakaita. Munhu omhanya kuenda kuna mama wangu inini, onovaudza kuti mwana wenyu ari kubuda paChibanda Media, ari kuita zve paFacebook, zve zve inonzi chii. Ndikati saka inini zvinhu zviri kundibhowa. Musi wacho mai vangu inini zvavakaita, vakauya kunoku, ndatofonerwa nesister yangu, zvikanzi, "Ha, mama waita sei? Wakwira wauya ikoko?" Bva watondifonera zvechokwadi, "A, mwanangu, ndasvika muHarare. Saka zvandiri kuita, ndikumboenda kunhamo kuChitungwiza. Ndabva kunhamo ndokufonera mangwana, uya tosangana tombotaura." Ha, zveshuwa ndakafara semubereki angauyawo kunoku. Musi iyoyo ndakarara ndichigadzirira zvinhu zvangu. Ah, mai vangu havana kufona mangwana acho. Ndiri kungotenga zvinhu zvangu chete ndichiisa mumba, ndichiti aiwa, mai vangu vanofanira kuenda kumusha waine chi wayachifara. Day rechi3 ndopandakavafonera ari manheru. Vandati, "Ah, ko mama, mazodii?" Zvikanzi, "Pane kwandiri, ndichakufonera kana ndakuenda." Waiwe kumba kweimwe hanzvadzi yangu. Vandati, "Ah, it's okay." Ndobva day rechi4, day rechi5 wakundifonerawo kuti, "Ndiri murengi, kana uchida kundiona mhanya izvezvi, ndakutokwira bhazi kuenda kumusha." Ndobva ndati, "A wo, endai." Ndomhinduro yandakaita sei yandakawapa. Pfungwa dzangu dzakatongomhanya dzega musi wekutanga pawakandifonera vachindi ndiri kuMbare, ndina sekuru Ningi. Vandatoziva kuti, oh shame, mama kusafona kwavari kuita mazuva ese apa, ndiri kuzvifunga ndiri ndega ka. Inyaya yekuti sekuru wakambofonera sisi kumusha wachiwati ko ari kuzviitirei. But inini kundibvunza kuti ari kuzviitirei, inini ndinoda kutaura panapa mhuri yeZimbabwe ichinzwa, ndinonyadzisa inini. Inini sekuru vangu ngavasambofa wakaita zvavari kuita zvekuudza mai vangu. Inini shuwa ndovataura zita ravo nezvese nezvese. Ini handikwanise kuromba, ini ndokwanisa kushambadza zvanditori, ndomatsvagira angu mari. Saka imimi inini hamungandikombee nemimimi zvenyu zvamunoita zvekuromba. Inini handikwanise kuita izvozvo nokuti handidi ropa revanhu, handidi kuuraya kana kuti kuzofa ndichitambudzika nekuda kwevanhu vanoenda uraya. Saka vanhu ngavasade kunditsvaga tsvaga. Vanhu vakaramba vachinditsvaga vachiudza mai vangu zvisina basa ka, inini ndichazouya pano ndotaura zita rako nezvaunoita, kuti upfumi hwauinahwo ukuhuwana sei. Ende ndozviita kana tiine kwatichikwanisa kuenda, kana zvichisungisa, kana zvichiita sei, tozoona kuti anonyora ndiani, nokuti hazvina kutondifadza. Haufaniri kuudza mai vangu masecrets angu aunenge waona. Iwe utoriwo hure, uri kutsvagei ikoko kuchirongwa chemahure? Saka takafanana. Iwe uri kuzvitsvaga, unodziidzei pazviri kuzvida? Handiti inini ndiri kuzviita kuzvida? Handina kutumwa, handina kufoswa, handina kubatirwa rekeni, aa, nekuti inini ndakatoona kutoti regai ndiende ndinonyatsozviitira zvinhu zvangu, ndomatsvagira ndiri kuita mari. Saka munhu zvaakaita mai vangu hazvina kumbondinakidza, zvekuudza mai vangu nyaya dzakadaro daro idzodzo. Indaiziya maudziro anda andichazovaita. Uyezve ndauya panapa, inini ndagara panapa, tiri kutaura nyaya dzedu dzatiri kutaura. Unondiudza kuti uri kushandiswa mahara. Wakambouya muhomwe mangu ukaona kuti mune muine mari? Ndabva panapa zvekuti ungandiudze kuti uri kushandiswa mahara? Handishandiswe mahara. Nditori nemabenefits angu andiri kuwana pano ekuti mai vangu nababa vangu ndogona kuzotovaendesa mberi, kutovaitisa upenyu hwakanaka nezvandiri kutoita pano. Zvakasvoreka, asi zvine pandiri inini zvine zvazviri kutondibatsira. Saka nerimwe nerezuva unogona kuzoona mai vangu vakukuvenga. Ndavaitira zvakanaka. Ende mai vangu zvavakauvaudza uchifungidzira kuti isecret, haisi secret. Vakazondizisa, asi vakandidzidzisa neimwe nzira. Vane munhu vavo wavakatoudza kuti ndo zviri kuitwa nemwana wangu. Munhu iyeye vaandiudzawo sistrani, ndo zvataurwa nani namoms. It's okay, ndakazvinzwa, asi ndinoda kumboona kuti akakosha ndiani, sekuru neni mwana wemudumbu. Tichasangana. Right, ah, inga zvakaoma. Saka ukama hwenyu, so kutaura kunoko namoms wenyu wakamira sei so far? Inini handidi kunyepera, mukoma Chibanda. Inini handiziye kuti mai vangu vakandibereka sei, ndakamira sei. Inini ukangondiratidza tumatrue colors twako twekuti kana wabhoekana, ndokusiya nekubhoekana kwani kwako, ndozomirira musi waunenge wakuita sei, wakundida. Ndozvandakamirira izvezvi izvi, vari zii, inini ndiri zii, handitauri, ndonyarara. Inini zvandaa ndambofunga, ndine zvinhu zvangu, ndine girosari rangu remukando, ndotambawo mukando muchibasa changu, tichitengerana magirosari, tinosheya 4 months dzega dzega. Saka ndine girosari rangu ratakasheya naApril randakaisawo pakanaka. Ndine mablankets angu andinawo andakaisawo pakaita sei, pakanaka. Nini pfungwa dzangu, handiyo wakaudzwa nemwana wehanzvadzi yavo, ubva wazvigamuchira. Saka inini pfungwa dzangu, ivo sekuudzwa kwavakaita nematorero avo akazviita, ini noona nangoti ndichangokwanisa kusimuka nezvinhu zvangu. Munhu wandichakwanisa kuwanzira masini ipapo ndimudhara wangu, nokuti havana zvavakataura, handina zvandiri kuziva, havana mwana akavabvunza, havana zvavakandibvunza. Ndongoenda ndongonoti, "Daddy, ndandoya kuzoita sei, kuzokuonai. Zvandakuigirai ndezvipi? Ndeizvi. Ini ndakudzokera." Kana ivo vazondibvunza, tozotangira papi ipapo. Mudhara wako namhomuzi wako vachiri pamwe chete here? Vanotogara vese, vanogara vese. Saka kana uchitaura kuti iyo kuwanzira masini mudhara wako, still ka mukadzi nemurume ka angori munhu mumwe chete. Chero wakapa mudhara wako zvese ka, but still vanongosheya because munhu mumwe chete. Inini newe tiri panapa, handitoshanda tese. Powa pauya munhu, handiti obva ati, "Chibanda, ndakuigira zvinhu izvi." Ataura zita rani? Kunyange tichazodya tese, asi ataura zita rani, inini ndichatorwadziwa kuti ko Chibanda ndiye auya akapiwa sei? Ko inini, kunyange tichadya tese, asi hazvinombonzani iwewe. Ah, manje mhomuzi, tambe namhomuzi ka, onomukirwa ngozi ka, kuita sei kwewe? Aiwa, ha, ngozi inoonekwa wangu. Unozoti munhu mukuru, ndoda kukuudza, waudzwa nyaya iyi, haumhanye kunotsamwa, unofanira kundidedza, handiti? Dai ndandiri inini, handiti ka, inini ukwana zvandiri kuita izvi, ndoziva kuti mwana wangu anogona kuzozviona. But mwana wangu, ndisati ndauya kunoku, ndakagara pasi ndikati mwana wangu paachazozviona, ndofanira kumupindura kuti chii mwana wangu, ndichafanira kumuenda nenzira yakati, handiti? Ivo vaudzwa, handiti waifanira kundidedza, "Sekuru, mandiudza, maita basa, mandiratidza, maita basa. Mwana wehanzvadzi yangu, garamo. Musikana yakuno, ndoenda, garamo. Ko iwewe sei wakazvipira kuti unoita zvakati zvakati zvakati?" Ndobva ndawaudza zvinhu zvakaita sei, zvakaitika. Wayananisa chi, waratidza kuti iwo havafaniri kundigumbukira. Manje iwe vakangosimuka ubva ndini ndiri kurengi kumba, ndakuenda, muda kundiite sei? Ndoziye orai, tomboti haisi yeChibanda Media, ndoya, asi ndoyandiri kufungira. Imimi, imimi makatsamwei? Haungogumbuke ka munhu, ungomhanya ungogumbuka. Tanga wabvunza zviri kufamba sei, handiti? Zvakazoita sei kuti iwe uzosvike pakudai so, handiti? Uyezve inini ndinogara ndakatotaura kuti inini ka ndiri kuda kumbobvunza vanhu vese vari kutaura izvi kuti pane munhu here akamboti one day kubva ndakuziya akamboya kana kuti nedhirezi kana neteaspoon zvayo, ngonditi o, kana kuti nechii, ndakaita mari dzangu, handina vamwe ndaitovaona uchiva chikumbira, handina munhu ati ambondipa something. Chibana, pandakarwara inini ka, ndopandakaona kuti ini handina hama, ndiri ndega, nokuti inini inini handina munhu wandisina kuzivisa kuti inini ndiri kurwara, ndiri kukumbirawo mari yekuenda kuchipatara. Hazvaireva kuti mari ndanga ndisina kana kuti chii, but ndaivazivisa kuti ndimboona kuti wane rudo here kana kuti havana. Hapana kana munhu akandipa kana dollar one iri, kana kundijusira airtime yekuti ozotiudza kuti unenge wanzi chii kuchipatara, hapana. Nhasi unowazondoona paChibanda Media, ndopa kuchida kutaura, kuda kutaura taura, labha labha, aa, ngawambondisiya ini. Kunyange wakatonzi vanhu vada kutondiramba zvamuchose, ini handirambe kurambwa, ini ndobvuma. Ende musi wandofa, mukanzwa kuti ndafa, mukauya ipapo, munoti mwana wedu aive purezidendi here kana kuti aive chii? Imuchiramba kuviga, asi pane vanenge vakatomirira kuviga, richitonanga bhazi reDoves rinenge rakatonanga ikoko kumusha. Handivigirwe munomu, haripinde vakadzi vevanhu nevarume vevanhu, rinozara nemahure, ndo anenge akazara vachisvika vane ushingi. Musi iwoyo ndopacharohwa hana dzenyu, kwete zvepanapa paTV. Ndo pamunofanira kurohwa nehana kuti mwana uyu chirudziko chaitiitira ichi. Muchaona zvamusati makamboona ikoko, nokuti ne ndakakwana, ndiine timu rangu, tiri pabasa, vachinoviga gamba. Rinenge rafa, saka ngavasandityirawo, nokuti inini upenyu hwangu ndakaprepare, ya. Alright. Saka wakatojoina kudhara Doves funeral? Ah, kudhara. Zvangu zvitori mutara, hazvisi mudust. Ungonzi nhasi musikana afa. Ndakatovaudza, kunyange vasikana vandotamba nevanotozviziva, ndakaudza kuti bhazi vanoda kuenda ngavapinde mune dzavo. Chi iri bhazi rinenge rakamirira vasikana vebasa rangu. Iyi mota iyi inenge ine madzisahwira mahombe hombe, wakarova mabhura nemapendi, ndozvavanenge vakarova. Varume vaive vatinotamba navo mubasa redu vaive munovaona ikoko. Saka alright, saka varume vese vakakukecha, kana kuti maboyfriends ese wakambodana nawo, wakatovaudza kudhara, vanenge variko here kuzuva guru iro, zuva rekufa kwako? Zuva rekufa kwangu inini handidi kunyeperai, ndine pandakatombozviisa pastatus, pandanyora kuti "Rest in peace". Hando pandakaona kuti aiwa, ndine vanhu zve ari kuchemerwa kupi, chii chaitika, ha chichi, aiwa, hainangu mafanzi ndinawo. Saka ndotoziva kutoti musi iwoyo chete kungoisa chete pastatus kuti aiwa, ha, zvaendwa, aiwa, ha, munovaona vanouya. Anenge aisa pastatus ndiani? Because iwe unenge warova pasika. Tinasahwirazve kungoti Chibanda turika kuti "Rest in peace", one ya, totoenda zvedu kumusha, ndotovigwa zvakanaka-naka. Imi mune makangotarisa, tongokuudza ingotarisai, motarisa, ini ndoenda zvangu nehwangu, imosara nehwenyu. Unoudzani kuti chingotarisai? Iwe unongosataurika. Ndine ndisipo, asi nini ukona kuti chii, hapana munhu asina muturikiri. Kunyange n'anga ine muturikiri, muprofita ane muturikiri. Ndine wangu wandotoudza dzese. Alright, ngatiti watanga ndiwe kufa iwewe, Chibanda Media iwe iri kuzokavha funeral iyoyo? Haa, inouya, inofanira kutovapo, nokuti ndoya ndoshanda nayo. Mukashayikwa imimi, zvofamba zvakanaka here? Hazvifambi zvakanaka. Celeb raenda, ngatirivigei guys, muchiita zvinhu zvenyu. Hatizobva ipapo taakumhanya here nana kule nana chichichi? Because iko zvezvo vanhu vazhinji vanenge vakatotsamwira Chibanda Media kakuti ndisi tikuburitsa nyaya dzameno. Ko iwe vanogokutsamwira, iwe unenge watadzei zvako? Iwe hauna zvawatadza. Zvakafanana nekutsamwira Doves inenge yatadzei kuti mauya nechitunha moitsamwira? Aiwa, vigai munhu. Chamuri kuita kuviga munhu, shandai basa renyu. Aiwa, tiri kupanza, tiri kupanza. Ndofunga kubva pai pai, so far taane nguva yakareba, ndofunga takutokwanisa mwedzi tisati kuita mavideos. So far warara nevarume wangani? Hai, nangu handidi kunyepera, handiti muziya pane bhokisi redu takanotora nyiriziya, takatora rekutanga, nditi rekutanga ndorandiziva kuti rakaempty, saka handisi kumboziva kuti wawanganini rekutanga rere ratakaburitsa 3 tichipa musikana uyoyo. Chimbomira wakadaro. Mhuri yeZimbabwe, bhokisi kutaura nezvareri ibhokisi remakondomu. Tine bhokisi ratakamuperekedza kuti anotore kunopiwa makondomu amahara. Iye nekuda kwokuti munhu asina motikariwo, saka angondi Chibanda, patakapedza show, ndine zibhokisi rangu rakakura, ngatiendei uchinondibatsira kutakura macondoms angu, unondisiyawo padheni, vandangomubatsirawo. So bhokisi iroro ndo raakutaura nezvaro. Tichataura nezvebhokisi iroro maybe pamavideos anoteera ayo, handiti ka? So garai mangosubscribe, malike this video, nokuti kuda kwacho acharamba achiuya pano paChibanda Media nenyaya dzakawanda dzakasiyana siyana. Right, Kuda, ngatiendere mberi zvedu nenhau yebhokisi iroro. Saka pabhokisi irori, handiti ka, takabvisa 3 tumacardbox ka, bva pamusikana uyu rinenge riine 30, handiti rinenge rine 30 mani, rinenge rine 30 tumabhokisi tuya tune 100 100 100. Ah, ina hangu handizivi kuti rinenge rine mangani. Iwe ndokuindustry kwao, ndoungatotiudze. Asi iri cardbox ke rine 30 tumabhokisi tuya, tuya tumabhokisi tuya tunenge tuine makondomu 100 100 100. Chandiri kuziva ndechekuti pa30 tumabhokisi tuya tuya takabvisa 3, bva kwasara 27. Pa27 hana ndinawo, hani ndasara ne4 tumacardbox tuya 100. Ha, mamwe sakashanda, haini kushanda, ndoshanda mukoma Chibanda, ndidi kunyepera inini, pabasa rangu ndozvitemba. Ah, nokuti handigare pasi, ndiri munhu yokuti zvamai manje ndiri kungwavha ngwavha, nokuti pane kasini kandoda unoisisa pamba pamai vangu. Saka ndine ndichijoinisa sise, ndikamhanya kunoku, mukandipaka mandipaka, ndomhanya kubasa kwangu uko, ndonotora yandatora, ndichidzibatanidza batanidza. Ah, saka pane zvandinoda kugadzisa. Saka zvamai manje mari ndiri kutsvaga, zvokuti kana ndikatoitirwa queue yakabva pano unosvika kutaura kuti ndokwanisa kuvasevha. Kuda pana vane kutaura isi almost 100 meters. Varume vakazara, munokwanisa kuvasevha? Ya, ini ndovasevha, ndovasevha zvokuti paden pangu ma1 baba panonyadzisa. Kunyange ini mai vangu chaipo dai vakatondinduda kuyamba kwako mwanangu, handaibvuma, nokuti hazviite. Ndaigona kuzo ivo vanogona kunge vasiri kuziva kuti chii chiri kuitika, asi ini ndega ndengoti, ah, chiko chine chimbonyatsoita. Masikati vanofona, vanouya vachinoka, manheru ndiripo, vanomirira. Pamba pedu pane miti, unongoona mumwe wazembera zembera miti. Saka ini hangu kutsvaga mari ndotsvaga. Kuda da kumbodzokorora kutaura panhau yawati panapa nekutaura uku. Ndambotaura ndichiti panenge pane yakaita 100 meters, ndofunga kana pese pakamira varume apa baba, iwe uri one maybe versus varume 50 or 100. Panoitika bonde paipeka pane friction inenge ichiitika paipeka, in and out, in and out, in and out. Unongoziva panhu pakaramba pachikwizika kudai, soka ifriction kai, panopedzisira paakupisa. Saka iwewe haupedzisira wakuzorwadziwa here? Because inzwa nzwe, uri one versus 50 varume, pari kukweshwa panhu one. Vanhu vari kukwesha vanhu vakasiyana siyana. Tell me the truth, Kuda. Inini ndinoda kukuudza chibandi, ukona kana uine zvinhu zvako zvakakwana, hauna chaunonzwa. One, iwe uri musikana anoenda kuchipatara kunorapwa, nokuti unogona kutonzwa mumwe munhu uchiti apinda kana nevanhu four five, utanga kunzwa kuti achibereko changu chikurwadza, achibereko changu chakurwadza. Ah, ukaenda kuchipatara. Chimbomira wakadaro, chikuda nhengo yechirume iyi painoiswa mukati, ina handinatsoziva, uda kutodzidza kubva kwamuri ka, ndimi makaona zvakawanda. Kana ino, kana machiti chibereko changu chiri kurwadza, inonoguma kuchibereko here? Zvinofamba sei? Inenge yaguma kuchibereko. Saka inini zvandoita, ndikaenda kuna chiremba wangu, ndonovaudza, "Sekuru, ndoda kudai, ndoda kubayiwa injection randoda kubayiwa. Mazuva anaya ndiri kuita akakunzwa kachibereko, chibereko changu chikuita sei, chikurwadza." Ukabayiwa, ukapiwa matablets ako, ukanwa bo, upora bo. Handiti kana ndiri gwindirisa izvezvizvi, then pandinopfekedza protect murume paipai, ndine yandinoti, yatinoti lube. Ukaitora lube ye, ukaizora pamusoro peprotect paipai, haurwadziwe, haisvuure, ine kakutsvedzerera kakanakanaka kainoita, plus inoita kuti murume akurumidze kupedza. Saka ndo zvinoitika. Saka ndazora lube yangu, taita sex yedu, murume manje nekakutsvedzerera kaika haanzwi kunge akapfeka protect, anotonzwa kunge ari kuisa yakaita sei, yakadaro, kurumidza kupedza. Next ndakutopinza mumwe, next ndakutopinza mumwe. Saka zvakafanana nezvezvi nepressure yandinayo, nokuti ndinoda kuti by 20 June chinhu chandinoda unogadzirisa kumba kwamai vangu chinofanira kunge chaita sei, chaita. Saka ndiri kuti manheru ndogona kumira na6, 7, 8, 9, 10, ndogona kunge ndatoka ne25 kana $28, madhora dhora kati kumhanya. Hatichatauri zvemapondo kana kuti hatichatauri zvevaive vari kuwedzera. $28 handiri kunzwa vanhu 28 wandapinda nawo, ndobva ndatochipinda mumba, ndobva ndatorova giya rekubhawa, ndobva ndaenda kubhawa. Kubhawa ndikunoita sei? Ndikunochimhanya futi. Zvafanana nokuti ndabva parodhi, ndobva ndanogadzira, ndobva ndaenda kuSouth Park. South Park unoedzerwa uri patouchline. Handichanoite zvezve zvemubhawa zvokuti ndoda kuonekwa, ha, ndoda kutsvaga chibanda, ndiyo mhenezvi inombotanga yandinwisa doro. Aiwa, ndiri kuenda kutouchline kunouya varume vese vari pachi vari pakumhanya, ndoenda ndonochimhanya, ndonochimhanya kana ndobva ndamhanya kana mashort time angu kana 10, imari robva 25 andamhanya kumba ayaya plus 10 aya usiku humwe chete. Manheru, masikati ndiri kufonerwa nevamwe, manheru ndiri kugadzirira, ndiri kudzokera. Saka zvinhu zvezvokuti unenge watojaira zvinhu zvako. Plus unofanira kuita kunge uchinotariswa nana chiremba, usaomera kamari yekuti hainini kuzasi kwangu kukurwadza, handingamboburitse kaya ndakashanda nezuro iyeye. Wakomana, unofa, unoparara chibereko ichi. Gara wakagadzirira. Soja rinoenda kure rinogara rine pfuti dzaro nemabararo. Saka ndo zvandoitangu. Wataura nhau iyoyo yekuita zvinhu zvinoyemura kumusha kwamai wako. Zvii zvawakaronga kuda kuwaitira? Ha, inini pfungwa dzangu ka ndasingade kuzvitaura pana munhu. Ndoda kungoti vazongoona zvaakuitika, iprivacy yangu. Ah, but nhasi hakuna privacy because utori pamedia, so nyika yese iri kutokuona. Wese munhu ane access yeinternet ari kutokuona all over the world. Tell them. Inini plan yandinayo, ndine kushopu kwandochengetesa mari yangu. Ndinoti pawiki pega pega, wiki rega rega, ndinoendesa $100. Ndine mukando wangu wandotamba, but handiutambira hangu kuEpworth, ndotambira Budiriro, wema$100 per month. Saka mukando wekushayiwa June, then tasheya, ndobva ndanotora yandochengetesa kushopu iyaiyi, ndokolekta mari yangu. Zvandiri kufunga, ndiri kufunga hangu kuda kunoisa kachibhorani. Ndaisa kachibhorani, ndiri kuitira life yangu mangwana. Ndinogona yangu nevabereki vangu, nokuti ndinogona kumuka ndichiti ha, ndatadza kufa kuti bhazi reDoves ridzike nevanhu kumusha. Hai, inini chihure ndagombera kumana, rege ndienda hangu kupi? Kumusha. Ndaisa kachibhorani kaikai. Vaiziva ndine plan yekuti ndapa musha inini ndinokwanisa kurima gadheni. Ndakutoita chi mari semunhu akajaira kugara akabata chi mari. Ndinokwanisa kutotanga kuita zvezvidhina ndichitengesa semunhu akajaira chi mari. Saka ndiri kufunga kuti ndikaenda ndonodhirira kachibhorani kangu koiswawo padheni, then mangwana ndova ndiri munhu wokunziwo ndiri pari nani, nokuti hapana kwandino ndinogona. Pamwe Mwari havana kumbotongera kuti uchafa wane 38 years dzaukufungira. Undogona kunosvika kuma50 chakuti wachembera. Hapana kwandichasvika ndichingopidiguka kana ndichirara negotsi. Uyai vese, aiwa, zvine zvisakwanisiki, unenge waneta. Saka ndo plan yandiinayo. Aiwa, hatiri kupanzwa, mhuri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuzvinzwawo zvakagadzirira kuda ramangwana rake achinge asiya basa rechipfambi. Handiziviwo kuti iwe ramangwana rako wakarigadzirirei. Hanzi ramangwana rirongeri. Zvakanaka kuti ugadzirire ramangwana rako kuitira kuti uchinge wabva pauri ipapo, pangave pakamba, obvious ka, uziva kuti wakapinda basa, chasara kubuda. Wakazvarwa, wakazvarwa, chasara kufa. Wakaroorwa, chasara kuita sei? Kurambwa. Igaroziva. Saka ndofunga, ndinovimba kuti mashoko echenjedzo kuti gara wakagadzirira ramangwana, handiti ka? Kuda hatisati tapedza nyaya. Tikuramba tichienda, tikuramba tichienda, tikuramba tichienda. Hamene ungade kuti kudii, mashoko ako ekupedzisira maringe nebasa rako iri, kuti zviri kufamba sei? Ya, inini chandoda kutaura panapa, chandoda kusiyirai kune vasikana vandoshanda nawo, next time motarisira ndichauya nebhokisi remakondomu. Ndichange ndichatraya kutsvaga chimwe chisini. So vazhinji vanochisiya, vanochiziva chichishandiswa muchipatara, but ini ndichave ndinacho pano. Ndichachitsvaga, ndokudzidzisai mapfekedzerwo anoitwa kondomu, ndokudzidzisai mazorero anoitwa lube, kuitira kuti vai vai vanouya vakarongera hure, vai kune vanouya vakarongera hure kakuti nhasi ndodorisvuura nedhura, iwe unenge wakamuhwina. One, two, chandinokuudzai ndechekuti muchihure matirumu ngative tichazotukwa tichinzi hure, asi raive hure rakasiya chinhu chiri apa apa, chinova chiri chinhu chichasara chichibatsira vabereki vedu. Ningoti a raive hure zvaro, asi a rakandisiyirawo kabhoisi kai kari apa. A raive hure zvaro, asi rakandisiyirawo chakati chirapa. Saka ngatihurei tichiita zvinhu zvine musoro. Ndo zvinhu zvandoda kudzidzisa mahure. Tikahura tichiziva kwatakabva, tichichengeta vabereki vedu, zvinhu zvinotibatsira. Aiwa, tinotenda kuda nemashoko ako awatipa muzuva ranhasi. Anokuonekai ndiManas mwana wekwaChibanda. Tiri pano paChibanda Media. Ndichipawo kutenda zvikuru kuna Love More Panashe Tungwarara uyo akandibatira mushina. Handiti ka? Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.